The ruling party ZANU-PF has officially expelled war veteran Blessed Geza from the party. Zvipiri mushe toona kuti on Thursday vakomana vanongana kutomboita zvekutamba vakabuda vachitaura vatori serious kuti mukomana unonzi Runesu Bombshell Geza adzingwa mubato ngaarwe pasi. Sana pana masvikomudaniro panapa ndobva subscribe like out on the bell icon. Tipina pana pamudaniro komuchenzi. The announcement was made on Thursday by Patrick Nabasa, the party's secretary for legal affairs. Geza, known for his outspoken views, he had been calling for the removal of President Emmerson Mnangagwa, which led to tensions within the party. His expulsion comes after he made headlines last month for publicity demanding the resignation of President Mnangagwa. Additionally, Geza had been a vocal critic of ZANU-PF's 2030 agenda, further intensifying his opposition within the party. Vationa Patrick Nabasa vachiti Bombshell Geza mukomana iyorova pasi kuda kuti urikuonekwa kuti critic kune mutungamiri wenyika kunyange zvako uri central committee member. Vanapa zvinokuya panguva ino tiri kuona kuti Geza he is in hiding, haazozikanwa kuti ari kupi, ende mukomana akasiya akonzeresa artificial regime ati waiting for the signal. Kana signal ichinge yangoya chete vakomana ava vanobva vatongorova pasi, vanobva vatongobva on to power. Mashoko atiri kuona panguva ino nyangwe the regime ida kunyatsotonzwisisa mashoko kakasiyiwa ataurwa naBombshell. Toona kuti the cover up journalists panguva ino ari behind the bars pamusoro pe-this issue. Iri kuona kwava panapa nevanhu vakawanda chinzi iri unfair kuda kwokuti Muhlanga was just doing his job. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu dzemafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.